but panene mari yangu unozatafadzwa zvangu zvaindei nasikatomboya kuti adzidii aiandomuvunwanchatora newe utaura chokwadi awa inini zvangu nandisikakuziye pawaisenza mavungidzira ndichataura newe waketa chabatika anzi madara kwandakatumira nezuro kana mushanda wese kuita kendika anomushanda newe saka ayo iwewe taura ndakatumira sama iwe shamwari Andrew Dawson ane helicopter white ndikati mutoro ndakasitana apa tingoti iwe pangu ngori mwangu shuga Andrew Dawson is a white farmer ari best hey sha ndakamubvisa Andrew Dawson uzazvandakamuita Andrew Dawson ndiani is a farmer space somewhere in Maroon but ane chifuti safari anopatana masafari zake ndianesa magetsi kumunhikiri kweso kanosapera nikinzesa Sha, those guys used to beg me when my prime time used to stand up. So, gentlemen, auntie Nino Tangana half 5. Also, auntie knows 30 minutes before sunrise, 30 minutes after sunset. Undo, get me right, gentlemen. Get me right. 30 minutes before sunrise. 30 minutes and that means gonna swallow she put 5. Nota, 2 and a half 4. We get Sha, in our ndobasa wataura poina vapana vanoshairanisha vanofana vanoporora vanondivenga vacheta iwe tell me about that 30 minutes chichinoitika pa 30 chiseva ma-rules and regulations it's like this mungaka kana mhara ipaleya it 5 anika inomo kune ndovuka ma-long days nema-short nights anika munga mhara hadzirare pa dzinoona open space zvinogona muroad man it's like this nedzakacha relaxa muka kana uchivhima you need to give 50-50 anika unozana 50-50 you must auriwe muka yangarara kana nyati kana nzoka ndichivhima newe inika kana ndiri kuparks mutemo wangu ndokumonitora aona anzoka nongana kuti diamond uri munational parks you pick up a stone like this one is a diamond 24 karat unoriona you would observe would admire then you put it not necessarily to know this paper on WhatsApp. Once on Pax and whatever. So, I was on Pax and whatever. Cinematar. I saw a chile, very limited. I did some matter. Oh, Matara. I saw a chile, trouble is international. Yeah. Minus a doubt better with life. I don't bet. But that is a Prime Minister of France, Dr. Chawai. You are man. A premier. You are Mr. Prime Minister of France. Yes, me. Anonza. I don't know. So I got a repeat. It's 220. No, not something like 2004. It must be 2004. So I got a legally. My bodyguards are here. Almost got to skip at this. Why don't want to go down? Make shield. Akabata mugadzipi. Akarowa hippo. Patterns, but one sense safari. Hippopotamus. Exactly put it. asirona wari wachikori aiwa anoshumba chenjeza wachikori angari african iboni chitorisa attraction no shumba it was not shumba ino zitara shumba was not supposed to be killed. Oh, you know the Anthony innocent Sisu was not supposed to be killed. And shumba ine matex kana chinzi matex shumba iri kumonto akabatwa but South Africa Sisu is like a shumba ine matex takatega mugalia it's team monitor there tiona kuti iri kurarama sei no Sisiwa isimhosva yekuti yaisafana kureva chaisafana kureva Sisiwa ishumba yanga yane history yanga yasangana nevanhu vakawanda illegal hunting it was not legal illegal hunting but yaka inika given the chance inika ndinotouraya chipembera nditokutambura andina matsambura kutambura given the chance ndine chipembere chakaurayiwa kumatusadona unozi kumatusadu umeuzi oza chipembere chakarwa neinside job it's like chakarwa nedatka ekufentese chipembere zvemazuva ano zviri kufunzwa semusakufunza sha zasifikire keep on talking hayo ndozvanoita ndozvanoita chipembere zvakanodatwa zviri muchibudanga anonzi mapomani chakanodatwa chatarowa mazuva ano havacharova kanedemweya vanova nechenswera
kachito tatora nyanga tani mana also chipembe last 2010 rents say 10,000 per kg average ngai chipembe ngone pakanga chiona 6.5 times 10 it's almost you give 65,000 months ali unzo 65,000 ali why ichi saka most of poaching yawo iri kuitwa mazuva ano it's inside job ani vada unyebera vanhu kuti ndo vari kupocha kana poaching imuna nasabe kuna na wangea ndipo waanzo handi chakuti vanhu vari kuitwa ma incentives mind shows ekuti manu mita zvakaoma ndokupo ungana manu mba muna hofu hakuna kana mari uchida inside job waje inside job pande zvinhu zviri kuwa inside job pande inside job saka iyi kune corruption kakukuningi parks ndo but you have few plus chinoita kuti parks ite corruption yakawanda ka iyi department risina kunyanyo monitwa vanhu vemunyika munomuka havanei nako havatozvitarisire kuti zvinhu zvine value ndo problem yatinoita but ine ndakazviona kuti kune mari bhozika maland rover aya anotengwa achikandwa kwekwaaya ndakazviona kuti cruiser no wana mari wana mna mtenga cruiser havana parise mari land cruiser max ndene mari very fucking expensive but they said that parks mari ya substance wadi jimutabisa mapolisa mira mama mira timbonzwa nyaya pana senza parks mari no substance wadi inda utabisa this is clear itamso mapolisa masije park ine mbaya this is bindage ndiba civil service sawa atinzwaro kani tidaro kana vabva kupi apa mkuru wemasivu sevanzi munomzi taps chimbononda uku mkuru wemasivu sevanzi it's like what jese kuru wa uyu ega vari kuita corruption aiwa not mndara no not passive no anodhila zvake angari pabasa I'm out of streets why because uona ndine mapisa muri kuposa it's like kuchiverwe unonzi ku South Bank kui South Bank no not bank two is 1 and 4 is 1 lake oh pa lake chiwero mvura is down pa lake makulu weni exactly mvura is down who has kubatwa when of nofana kubatwa that's one here but sare kuti vanhu vari kutsedzeko they are not getting paid nozona kutambira nemvura mufishmonga akati vanopinda ai mafishmonga rapo akabva muchanga akapinda but zvine riski because kana uchipinda mvura haadi ende nebhatani unoziva mvura zvigubhu izvi tu izvi hatinyureka ngozivhara ngozivhara chete zviungirira chete hauende pasi pemvura tu chete ngosunga netambo hauende pasi pemvura tu izvo wakazvivhara haunyuri otoleya aiwa hatisi kutaura hatisina zvepolitics kana 5 rita cheche aiwa iwewe saka na prime minister wekufrance ndakamuvhimisa akarova mvuu werobhedza zvako akavhima mapremier majesi matsamuna munotambirikwa mbomira interview iri kuitwa dzimakaimwana riana muri madistebia prime minister right now ariko kufrance zondiani it was 2004 saka unopikisa aiwa black hanzi black haukone kutaura language yatiri kutaura because going to school iwo paifoni mavoko ane maitaizvo wangasikaita zvechikuru saka wakabva sha ndaunzwa nyaya usati senharo nemunhu akutaura nyaya yekumaparks nei wamugara musango iri normally eclipse total pane total eclipse munogona kuti mati uze total eclipse 21 June 2001 kwaita total eclipse zapezi build komba kwaeta
Zambezi build oza total eclipse yakaitaka it's like this zuwa rapa mwedzi unono wandika ende wadakuistarta ndakaistarta na4 shiri tinoona burudania kuburudani pana mukuta tinoenda manest acho andika tinofunga kuti yangu yekurara but total eclipse yakaita 2001 so 21 handiri kuzambezi bhari iri panonzi pacheore wanzo pacheore mouth one of the most famous point in history but you say was a war how mu focus because history yako is facing nasi haisi problem and you know the problem ayo yo ramba chitinyebera nduti tifara ibo yeah but you know kuti pa point yawo mufana munhu munhu ukamutsa amai munhu amai checheka kana kuti mamukazi vanofa kumwani even nyangwani makusema pozi mana wa ini patataza kurana no asata wena ndati ayo yapera nyaya yako yapera nyaya yako saka tatora nyambasi tata nyaya prime minister premiers prime minister ndakavhipisa premier chineti ndakavhipisa pane this independent country yakabva mu Germany manyika inosakiswa na pili ndakavhipisa premier natsikasviki pane mapodcast ise kwenu mdadatipiwe ayo chise kwenu afana ayo tisukisa dhoro eka amusukisa dhoro munotenga doro makutara zvewawa inanjadi wona zvazviri saka topesa nyaya ya premier ndakavhipisa dzisandakai andikapisa it's not from me Slavia it's not from me I still remember ndakamubvimisa kudambia mapodcast ako kwasikasvike he was armed and dangerous even Billy Rottenberg ane support here ani Billy Rottenberg anonzi number 1 ari pa 21 pakabuda kanewspaper anonzi ani Billy Rottenberg ane ma support here yanga kudarengenzi kuzwa kwafrika kana tukakukereza ane munhu anonzi Peter Yemagonyeti ndiye munhu akatanga kukusa mahundai unzwa hundai nema-B7 mavolvo ya is a close friend of mine zvakaoma zvakadana wanzo ndine anonzi Patrick Rose ari pabeti ndakamutengesera inonzi Sable ukanenyenga dzakadai so I sold him Sable ndiri kumarondera rura disikadzo for $3,000 atenga muka 6.5 wanzo wait sha that's my trade kungotamba nemana vasabuda sorry it's a privilege mana munofana kuti makanoona kuti bwana kapiri ndikutaura language yaunonzwa wanzwa unofana kuti mwana zvinotaura kuti mwana ona same level bwana means sha madmuza same level madmuza nyaya same level taura nyaya same level zvakwe ndakamubvisa same level paatanga kutenga mamotorbikes akaita nharo yaya nekwamudhara even ndakamuakambana pahandi mwana waBilly Rottenberg anonzi Peter anonzi Conrad anodriva motorsport no asi kutambudzika asi zvake zvangari pabasa excuse me chimbo nauita dzorana ndakuisa munhu saka but no business